panguva ino yeZimbabwe yava ichipenga ichivava vachidhimanda kuti vanhu vari the ruling party ZANU-PF, especially those who are aligned to 2030, they must respect VP Constantino Chiwenga. Panguva ine zvashata, chimba nguva ino haina kumira zvakanaka. Sabida mashoko ari kuda panguva ino aitogwa nevanhu pasocial media vachidhimanda respect kuna VP Constantino Chiwenga. Don't subscribe or like on the bell icon. Kirina Mjati ndiye asipaka chimoto mbabudanyira chiti good evening Zimbabwe, enough with the amateur theatrics. Temba Mliswa, Mukanya Chiwenga is seasoned. He will not be baited by cheap runs or desperate grandstanding. The attention you are begging for comes with a price tag we refuse to pay. Mashoko anobuda chitongwa panapa tiendera mberi achiti we will not hand over our narrative to those who thrive on chaos. Emerson Mnangagwa may roar for his circle, but his roar does not speak for every Zimbabwean. We see through the performance, we recognize the pattern. If they want to test us, let them try. We will respond with unity, courage, and clear purpose. Not pretty insult or a hollow noise. Zimbabwe is bigger than one louder say showmanship. Stand firm, demand accountability, protect our country from those who would reduce its future to spectacle. Guaranteed as Zimbabweans, we shall stand tall and defend ourselves from ED and his gang. Temba Mliswa waita chana chidokosa Viva Mukanya Chiwenga. Mashoko anatoka panguva ino na Kirina Mjati. Toenda paendo ya akanzi chagwadza 3 yamudanyira chi respect the general. Ndiye munhu akakupinzai pachigaro after mababaika mukatiza. He sacrificed his life for you. Asi nhasi mava kutora zvakananda muchiisa muhomwe. Stop disrespecting the revolution. Stop disrespecting ZANU-PF. And stop disrespecting the people of Zimbabwe. Ndo mashoko yachiudzwa zvakananda panguva ino. Ibotudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abva comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.